Madoka chere mabuja tauya dzanyasi nhau zuva rochinomwe mwedzi uno waKubvumbi. Nanyasi tiri kutanda kuyeuchidzai kuti mangwana wari kunyoresa mapepa okuzvahwa nokupa vanhu zvitupa wanenge wakutekairapo kare kuenda papuraimari yopaChibeta, kuenda papuraimari yopaMakora nopapuraimari yopaMatedza. Wanenge waripo kubva zuva romangwana kusvikira zuva rochi14 mwedzi uno. Aidi endai koringira mugonyoresa ikweyo parage kuita anosara. Taramba unosara munhau yakadandi nokuti yakatikoshera. Zviri kutonakidzapo kare ipapa kwaizvezvi nonyaya yokunyoresai wabva watochinja maitiro, wachabvunza vanhu kuti uyai noafakazi wanogoreketa kuti muri vabereki womunhu anenge muchida kutorera mapepawo. Idi endai konyoresa, wanenge waribewai wabatsirike mukana ndiwoyu wakavhurika. Zviite zvakanaka. Tiri kuhwadziwa mabiya angu kwaita mumwe wedu Elvis Nyathi akapondiwa muSouth Africa kunzvimbo yoDiepsloot nevanhu vari kuita zvokureketa kuti tiri kuda kubisa vanhu varibe mapepa okugara muSouth Africa. Zvinotohwadza kutoti ipapa agotosiya mudzimai mubodzi novapwere vanosvika 1. Zvinohwadza izvozvi wakuru wehurumende watoringirwa kutoti wazikane kuti vari kuita sei. Heno kuti kune zvichaitika chere, takambogara kare tichizvireketa kuti nhau inorekerwa muSouth Africa iyi yokuramba tichindopondana tega tega nevanhu vatema ichairamba ichindoita kuti paite makuwa. Toramba tichindoti mweya waElvis Nyathi ngauzorore murugare. Heno ukama wache wakareka ugoita koshina kuti areke ugozorora, asi tiri kundosvira kuti anozorodza murugare. Hopewell ching'ono ari kuGeneva kuSwitzerland kwaari kugoreketa achibudisa pachena kutanika pachena uori umanja mubudu nohunhunzvatunzvawo bato roZanu PF kudhiritsa kweyagweita upfumi hwenyika wachiramba wachindomora wasingagute bam ndokwaari kuramba achindoreketa nezvako. Tiri kuramba achindomurwera manja kuti ngaarambe achiwatanika pachena pasi rese rizive zviri kuitika munyika medu. Zeki yagoramba kuti iyo yakagopa gwaro rovavhoti rino mapikicha kuZanu PF. Wati wanenge achiti takaita izvi ngauye achigotiratidza mari dzakabhadharwa nobatori kuti tigobudisa pachena kuti tiribe kuita izvozvo. Kwai anenge ari kuda kuratidza kuti ndisi takaita takawapa, anofanira kuti abuditse pachena zuva rawakatora gwarori pabodzi pono zvizhinji zvese zvinodikana kuti rakazobuditsiwa nani, zvese anofanira kunge achiuya nazvo. Izvo vanenge vachitoziva kuti paribe mwanazvo nekutoti peno waribe kana kubhadhara mari yokuti wagopiwe gwarori. Guta roHarare raita nyasi kuti wana kansura watsva wakasarudziwawo wagotore mhiko dzawo dzokutora basa. Toramba tichivashuvira tuzvinu tichimba kuti kuchaita tuzvinu tunoramba tichisimukira kuguta rimwe. Tindori mumagutamu kwaiwa Mnangagwa wagomanikidza guta roBulawayo kuti ritsvake mugwagwa mukuru warinopa zita raUhuru Kenyatta paachauya kuZITF. Aidi pakaita kunyangariwa wamwe makansura ogutari ari kuzvidaba zvakareketiwazvi, asi heno kuti zvinewa wachatetekera chere kana kuti zvichatoramba zvichitomanikidziwa kuti zviite. Ticharamba takaringa tichigokunyepa ipo zvinenge zvaitikapo. Chokwadi chakareketiwa nowakuru kuti kuhanda kunosvinura bamusi mubodzi. Ipapa nyasi kwaburika wakomichi mogeni wobato reMDC yawamonzorai wari kureketa kuti kwai nyika yese inofanira kuita katombo kanyai kuita vanhu vakuru mapato vagare pasi wachireketa. Kwai kureketa kunofanira kuti kuise vanhu vese nokutoti iwo wakajiwa mubato maomo. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo ipo papo kare chiposi fungai anga ari kuda kurwisana nana Charlton Hwende mukuita kutsvaka kuti apinde mudanho reparamende. Aidi abva atoita kuburika ipapa akutoti inini ndakabva ndaita kunanidziwa ndabva ndada danho ndakudawo kutouya kubato roCCC nokuti makati njere munhu wese. Aidi unotonyatsoona kutoti zvinoita kuita kunge zvinotoita heno mabiya angu kuita kunge wari kukaisira chaiko, asi tiri kufara kuti wanhu wari waridzi webato roCCC wagoreketayo kuti
tiri kuzvidaba zvamuri kuita waramba madhisinyongoro ticharamba takaringa iko zvinoperera asi tiri kuona palibe kwaanoenda. Magweta anoita kodzero dzevanhu agoisa imwe mhuri pakanaka nokuti watowanyorera tsamba iri kuenda kuchipatara choparire Nyatwa nonyaya yekuti wakabisa gumbo kukasva wakawo. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo zvinoita kuhwadza ipapa. Ticharamba tichiringa kuti nyaya iyi ichapera sei tichigokunyepai maperero ainenge iri kuita. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Zvaitika muSouth Africa zvokupondiwa kwaElvis Nyathi kunzvimbo yeDeep Salute zvaareketiwa nomutungamiri wenyika ikweyo akati zvisvinuba gurukota rinoringa nezvemapurisa ratoti roramisa mapurisa amatikivha akaanonyanzvi hwokuti waite zvokuti ferefeta kuti chii chaitika. Taringira kuti tione kuti useza hwavo huchaita kuti zviite kudini, zvichaburika pachena chere kana kuti inondoramba indori nyaya irindori mumapepa asi palibe chinobatika. Dare guruguru munyika yePakistan ragotiro zvakareketiwa nomutungamiri wenyika kuti aparadza dare reparamende zviripo pamutemo. Toramba tichizvivera manja izvi tichiti dai madare opasi rese akagofundawo kuita kusvinu kunoita kuchengetedza bumbiro romutemo kwakadandi. Mutungamiri wenyika ikweyo akanga aziva kuti ada kubisiwa nodare reparamende akabva ati ribisiwe nokuti ano masimba acho. Toramba tichizvitenda zvareketiwa nodare iri. Tindori mumataremo kwai kuAmerikako waisa mutongi mukuru kudare guruguru munyika maomo anonzi Katanji Brown Jackson kuti ndiye aisiwe ipapo. Toramba tichizvitenda izvi tichiti makorokoto nokuti kwai ndiye munhu mukadzi wokutanda ariwo chitema kuita chigaro chii. Zvakanaka izvi zvinoramba zvichikudziwa. Nyika yeRussia kwai yambomisiwa kupinda kudare rinoringa nezvekodzero dzevanhu ropasi rese roUnited Nations Human Rights Council. Nyika dzinosvika 23 dzavhota kuti zviitike izvi, dzinosvika 24 dzikaramba, asi dzinosvika 50 dzandoramba dzikati dziri kudaba kugovhotako. Hino mabi angu kuti munozvionawo sei? Munyaya yekugumisira nyasi wari kutamba kuEuropa League, Frankfurt iri kutamba noBarcelona, apa West Ham iri kutamba noLyon, Leipzig kwai yatotamba pokare noAtalanta dzikaita mangange chibodzi. Braga yange yagoedza chibodzi, Rangers ino 0. Charingira kuti zvichapera sei tigokunyepai ipo zvinenge zvapererapo kuti zvinenge zvaita kudini. Tikushuvira kuti weWest Ham waendewo mberi noFrankfurt wobhaka wambozororawo zviri kuitawo ana ManU. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.